muri Zimbabwe fake senator Singizo Tshabangu Ovhura Hombe manje ozobhowa vanhu nokuti otaura zvekuti TSHABANGUCHAMISA haisi kuzofa, otaura kuti TSHABANGUCHAMISA ndicharamba ndinayo haisi kuzombodona. Muri Zimbabwe mashoko aya ataura abhowa ruzhinji nokuti vanhu vanomuziva fake senator Singizo Tshabangu aiwa munhu akaparadza bato reTSHABANGUCHAMISA kusvika taona kuti NACHAMISA atozoresign. Asi pamusoro nhasi pane mashoko aanotaura, ndiye munhu akarikola mamwe maMPs amoziva samusoro nhasi pane mashoko makukutu anotaura. Saka mina mashoko ataura nokuti subscribe or like utina on the bell icon. Tamuchara updates andokupa pano pa ZVAITWA News Live nokuti anosvika nyora achiti the opposition never dies as long as things are done correctly for the betterment of everyone. Democracy doesn't allow personalization of the people's movement, but the involvement of everyone in decision making. That's what we are advocating for, and we will get the much needed goal. Ndo mashoko anotaura panapa Singizo Tshabangu achiti aiwa as long this movement yangoitwa tine unit munhu wese achi-involviwa aiwa tinoenda mberi. Ndo mashoko anotaura Singizo Tshabangu aya chibotudze munoti kudii pamusoro mashoko ake noti vanhu vagara vanomuziva Singizo Tshabangu munhu akaita sei, munhu anoita sei. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ataura ine comment section medu. Saka unosubscribe like tina on the bell icon. Trouble channel updates andokupa pano pa ZVAITWA News Live.